So he started out, and on his way he met an Ethiopian eunuch, an important man of official in charge of all the treasury of Candace, queen of the Ethiopians. This man had gone to Jerusalem to worship. On his way home, he was sitting in his own chariot reading the book of Isaiah the prophet. And the Spirit told Philip to go to the chariot and stay near it. Then Philip ran up to the chariot and heard the man reading Isaiah the prophet. Do you understand what you are reading? Philip asked. How can I? He said, unless someone explains it to me. So he invited Philip to come up and sit with him. Precious Majoni, I welcome you. Glenn Mabeka, a blessed evening to you. Tinotenda Munapo, thank you so much. Dube Tendai Leonard, I welcome you in the mighty name of Jesus. Thank you so much for tuning in, guys. May the good Lord continue to bless you and favor you. Shalom to you. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. So Acts chapter 8 from verse 26. Acts chapter 8 from verse 26. Mikita Mangani, a blessed evening to you. Thank you so much for tuning in. Acts chapter 8 from verse 26. Ndofunga inya iri common inechekuita ne Ethiopian eunuch. This guy was traveling all the way from Jerusalem to Gaza. He was an Ethiopian, so he was coming from church. He was coming from church service. Vaenda kunoita fellowship to Jerusalem. So after the church service, he's riding his own chariot and he's going back home to Ethiopia. Along the way, he decided to open the scripture, to open the Bible, and he began to read. And he began to read from the book of Isaiah the prophet. It's unfortunate kuti anga asinganzwise nyaya ari kuverenga, but zvakangomubatawo kuti angova nemweya wokuverenga although asiri kuzvinzwisisa. So along the way achiverenga, the Spirit of the Lord, the angel of the Lord ministered to Philip to go just close to the chariot so that he can help this Ethiopian eunuch. So Philip akamhanya kune murume ndokubva asvika pedyo nechariot ndokubva amubvunza, do you understand what you are reading? Philip asked. How can I? He said, unless someone explains it to me. So he invited Philip up and sit with him. Eva Mdimo, I welcome you. Innocent Chingwe, thank you so much for tuning in. Blessing Mox Morira, I welcome you. May the good Lord bless you. In Jesus' mighty name I pray. Pano Mwari vari kuda offer help to somebody who is coming from church. Let me just help you. Nditange kutsanangura zvinhu izvi. Mwari wedu is kingdom minded. The kingdom of God is more than church or more than a denomination. So panapa pane murume ari kubva kuchurch achidzokera kumba ndokubva avhura shoko raMwari Bible achiverenga. Mwari ndokubva vaona kuti ndokubva vazvinzwa kuti munhu haasi kurinzwisisa. And the angel of the Lord sent Philip to help this guy. Remember, he's coming from church. Rev Chivaviro, thank you so much for tuning in. Thank you so much. How's Gemstone? How's your family and how's the ministry? May the good Lord bless you and protect you. Thank you so much. Mukoma Joseph Rujua, MUMC Canada. How are you keeping, guys? How are you doing? May the good Lord bless you and protect you. So Ethiopian eunuch is traveling all the way from Jerusalem. Achidzokera kumba. Ndokubva decide kuverenga Bible. He's coming from church, but along the way going back home, afunga kurava shoko raMwari. He's coming from church, but to him church is not enough. He still wants the word in his life. So ndokubva atanga kuvhura shoko raMwari, the book of Isaiah. Ndokubva atanga kuverenga the book of Isaiah. He's going back to Ethiopia along the desert road. So the angel of the Lord said to Philip, go, join this chariot and help this guy. Ari kuverenga but haasi kunyatsorinzwa. Go and help him. Sister Jacqueline, she's saying there is no volume. I don't know if guys kuri kuside kwavo. Just help me to know
if my volume is okay so that I can continue. Just let me know if you can hear me sound and clear so I can continue. Just help me know if you can hear me sound and clear so I can just continue. Sister Doreen Musara, thank you so much for tuning in. Blapimba Zizikoma Mfumu, thank you so much. Jacob Chirinda, I welcome you. Thank you so much for tuning in. Dennis Afik is saying volume is fine. Gelika Wanzarua, thank you so much. Koma Joseph Rijua, a blessed evening to you. Thank you so much. All right, guys. So the Ethiopian eunuch is coming from church, going back home. Dokva decided and the angel of the Lord ministered to Philip to go and help this guy. He is coming from church. But mwari ndokubva vada kubatsira munhu ari kubva kuchurch. Kwete ari muchurch, kwete ari kuenda kuchurch, but this guy is coming out of church going back home. And the angel whispered to Philip to go and help this guy. Help iri kupiwa munhu ari outside church. Ukatarisa the book of Acts, most of the miracles or most of the acts zaitwa mbuku iri zvaitwa outside the boundary or the denomination of any church. The Spirit of the Lord is not limited by church system. The Spirit of the Lord is the Spirit of the kingdom of God. So this guy is coming from church. He is not going to church. He is not in church. He is coming from church. But maari mune mweya wokuda kuramba achinzwa shoko raMwari. And the angel of the Lord whispered to Philip to send Philip, go and help this man. Go and help. Kureva kuti there are times yekuti pane pekuti Mwari vanototaimira munhu abuda muchurch. Why? Nokuti Mwari vaigona kutuma Philip to this church and minister. But there are systems aripo panyika ekuti there are times ekuti maybe the church of that day yaigona kusagamuchira Philip as a minister pamusangano wanga vainawo. So Mwari vakatotaimira munhu abuda muchechi kuti agone kuparidzirwa ari one. Zvaiita kuti Mwari vatume Philip onoparidza muchechi makazara vanhu. But apa Mwari vari kuti I'm dealing with the hunger yemunhu one. Munhu one is so hungry. Ane nzara nenyota yekuda kunzwa shoko raMwari. So he's coming out of church. But because ane hunger, ane thirst about the things of the work of God or the word of God, Mwari va decide kutuma Philip to an individual who is coming out of church than to send Philip to the church yakazara vanhu. Mwari vari kuti at this level I'm dealing with the level of your hunger. Nzara nenyota yauinayo inogona kudena denga. Mwari vakatuma a man to minister to you as a person. Munhu abuda mchurch is coming from church. Milton Osia, how is Messina? How are you doing, my brother? Thank you so much for tuning in. So the Ethiopian eunuch is coming from church. God sent Philip to help this guy to understand the scripture. Yet this guy is coming from church, but he is still hungry. He's so thirsty. He wants more of the things of God. He is opening scriptures, yet he's coming from the church, from the service. And the Lord sent Philip specifically to this guy. Philip was not sent to the church of Jerusalem. Philip was sent to a guy who is coming from church. But because this man is hungry, he's so thirsty to hear the things of the Lord. So he's opening scripture. So he's opening the book of Isaiah the prophet. And Philip was sent to minister to this man. This man was traveling in a desert place. So Philip came close to this guy and he asked him, do you understand what you are reading? And the man said, how can I? How can I? Remember, Philip was walking and this man was in his chariot. God sent a man walking on the ground to help somebody who is riding his chariot. It takes humility to accommodate somebody in your chariot to help you understand scripture. It takes humility for the Ethiopian eunuch to welcome Philip. Remember, Philip was walking on the ground
And this Ethiopian eunuch was riding his chariot. Yet he was reading and not understanding. But a man sent by God with understanding was not riding a chariot. He was just walking on the ground. So there are times you need to be humble enough to welcome somebody into your life to help you with the things of the Spirit. Although naturally you are at a better level, but spiritually you need to swallow your pride concerning your levels in the natural to accommodate a man sent by God to help you into your life. Philip was sent by an angel of the Lord to this man who was traveling back to Ethiopia, riding his own chariot. Philip was walking on the ground, yet he is the one sent with a solution, sent by the angel of the Lord to help this guy riding his own chariot. So it took humility for this man to say to Philip, you can come and explain the scriptures to me. Zvinotora kuzvininipisa kukuru kuti iwe uri kufamba at a better level ugone kuaccommodate somebody. Somebody is saying no volume as well. I don't know. Maybe if only. So this Ethiopian eunuch is coming back to Ethiopia. Remember those days, Africa was just known as Ethiopia because Ethiopia, it means black face. Let me download something here. Ethiopia, it means black face. So in those days, the whole continent was just called Ethiopia, meaning a place of people with black skin or black face. Ethiopia means black face. So this guy represents Africa. So he's an African man coming from Jerusalem, the church, coming back to Africa. But I want to show you something hidden here. Are you ready for this revelation? I want to give you a simple revelation concerning this man who represents Africa. This man is coming from Jerusalem, coming back to Ethiopia or to Africa. And he was in charge of the treasury of Candace, which means this man was in charge of the finances of Africa, which means here, oh, volume is okay now. Okay, thank you. So here, the scripture wants to show us the challenge we have as the body of Christ, especially from the African point of view or from the African side. Murume uyu waishanda ku treasury. He was in charge of the treasury of Candace, of the queen of the Ethiopian, which means he represents Africa. The challenge in Africa, yanga iri financial side. Shoko vanaro, but financially Africa is not okay. So this guy represents Africa. Ethiopia means blackface. So this guy represents Africa. So he's coming from church, passing through a desert place. Desert place is a place that is barren. In a desert place, you cannot grow anything. You cannot plant anything in a desert place. A desert place represents barrenness. A desert place is not a fertile ground. A desert place is a dry ground, which means this Ethiopian eunuch was representing the dry spell in terms of finances in Africa. This guy represents the African church. So he's passing through a desert place. Desert means barrenness. To make things worse, he's passing through a place that represents barrenness. And he himself is a eunuch. A eunuch is a man who is no longer productive. He is castrated. He is not productive. My eunuch, vanhu vanga vakacastratwa vasiri productive. So this man is representing Africa in the sense yekuti he is passing through a desert place, a barren place, and he himself also is a eunuch, which means he is also barren in the sense that he is not productive.
murume uyu ari kubva kuchechi yekujerusalem ari kupfuura nemudesert place murodhi inobva jerusalem to Gaza. Bible rati go south to the road, the desert road. So he was passing through a desert place, a barren land. He's an African man passing through a barren land, and his career is into finances. He was into the treasury. He was an official in charge of the treasure of Candace, which means this man who represents Africa arikuita pass through a desert, which means there is a dry spell yanga iripo to the church or to the church. Even in our time, uchaona kuti Africa in a challenge yekuti is more like a desert place in terms of finance. Things are very tough, they are dry. And this man was a Ethiopian eunuch. Eunuch munhu asisiri productive is castrated. Eunuch ndo vaichengeta queen. Why? Nokuti havana zvavaigona kuita to the queen. So Ethiopian eunuch, he was in charge. Kureva kuti finance dzedu dzanga dzakaiswa mumaoko evanhu vasiri productive. Finance yeAfrica yanga yakaiswa muruoko rwemunhu asiri productive, a eunuch. So Philip paari kutumwa kuti go and explain the gospel. Uchaona kuti pagospel redu kazhinji kuAfrica rinenge rinoignore the part of the financial side. Why? Because tinenge taakuriti prosperity gospel, which means to us tine gospel kogoita rinonzi prosperity gospel. Yet the real gospel is prosperity. Good life is the plan of God. Good life is the plan of God. Iro denga racho, when we talk of paradise, it's a good place, a place of abundance. So Africa now, yakaisa in charge ye treasure, ye mari, ye homwe, kumunhu anonzi eunuch, munhu asisiri productive. And apa ataimirwa abuda muchechi akudzokera kuEthiopia kurati denga rafunga kubatsira Africa. Saka chaitwa ndechekuti Philip ndokubva atumwa. Philip ndiye atumwa to go and explain the scriptures to this guy. Savasangana in a desert place. Philip, it's a long story. Philip apedza kuparidza kumunhu uyu. Okay, verse 35. Then Philip began with the passage of the scripture, and he told him the good news about Jesus. As they traveled along the road, they came to some water, and the eunuch said, "Look, here is water. Why should I not be baptized?" Ameno kana uchifamba neni papa unyazondinzwa. Ameno muri kundinzwa here. So this guy aparidzwa vhangeri raKristu, the good news, the gospel. Ndokubva vasvika panzvimbo yavakaona paine mvura zhinji. Remember, a desert place inzvimbo iri very hard or tough to find water. Kuwana mvura mu desert place is not an easy thing. Chinhu chiri tough and hard to get in a desert place is water. So this guy aparidzwa vhangeri raJesu, the gospel of Jesus. Ndokubva aona paine mvura. That's Acts. Yeah, all right. She's writing down this. So vasvika pakazara mvura. Ukaona paine mvura yekuti munhu anogona kubhabhatidzwa, kurati panga pane mvura zhinji. So munhu ndokubva ati, why should I not be baptized? So he stopped the chariots. Both of them, Philip and the Ethiopian eunuch, went down into the water, and Philip baptized him. Baptism is shadow picture. Kana kuti baptism in a meaning yekufa nekumuka. So baptism is shadow picture ye resurrection. Kufa muna Kristu nekumuka muna Kristu. So baptism is a picture of resurrection. Zvora kuti the Ethiopian eunuch, mari yemuAfrica, yanga yakaiswa in charge kumunhu asiri productive. Munhu wacho paapinda muvhangeri raJesu ndiye ari kubhabhatidzwa kureva kuti
ari kupinda mudimension yekuti mari dzanga dzakafa. The financial side of the gospel was dead. Saka paakubhabhatidzwa isaini yekuti there is now resurrection, pane kumutsiridzwa, pane restoration, pane better understanding. I'll repeat again. Ethiopian eunuch, muyunaki munhu asiri productive, haabereki. So Ethiopian eunuch ndiye anga akari in charge of the treasure of Candace, the queen of Ethiopia. Kureva kuti Ethiopia ndati inoreva kuti blackface, which means Africa. So mari yeAfrica yanga yakaiswa muruoko rwemunhu asiri productive, munhu ari barren, munhu asingabereki. Saka Philipi paatumwa kunoparidza vhangeri raJesu, chatanga kuonekwa nemurume uyu apedza kuparidzirwa nzi vakaona mvura zhinji. Ndokubva ati chinonditadzisa kubhabhatidzwa. Remember zvinhu zvasi kuitika muchechi, outside church. I know the baptism there are times yekuti it's a church thing. Munonyorwa mazita, mozobhabhatidzwa kuchechi mozodi. This guy was baptized outside a church system. Ndiega murume wokuti kuchechi pazita revanhu vakabhabhatidzwa zita rake rinenge risipo. Pavanhu vakabhabhatidzwa paprinciple yekingdom zita rake ririko. Murume ndiega munhu akabhabhatidzwa outside church nemunhu asiri wekuchechi kwawo, but atumwa namweya mutsvene. The angel of the Lord sent Philip to baptize and preach the gospel to this man. So muranda wa Candace, Ethiopian eunuch, munhu asiri productive, he was the one in charge of the treasure, of the money of Africa. Saka pavakaona mvura, iye ndobva amisa the chariot and he was baptized. Kureva kuti his baptism iri kungoreva kufa nekumuka. Zvichireva kuti mari nhau vhangeri nechekuita nefinancial breakthrough ranga rakafa. You see, even till today, in some people's minds, it's something rekuti we don't need to talk about it. Why? Because they've called it the gospel re prosperity, which means there's gospel per side, because there's prosperity per side. Yet the Bible says, John Novat, I wish you, brethren, that you prosper in every area of your life. Okay, I'll leave that one aside. So you see, this guy was baptized outside church, and he was baptized in a desert place. Ndataura ndichiti a desert place, inzvimbo iri barren, haisi productive. And that was the road pakati peEthiopia nekuenda kuJerusalem, parodi inonzi Gaza. Saka murume wekuEthiopia aifamba mudesert place, munzvimbo yakaoma iri barren. Iye wacho achirepresenta kusava productive, kusabereka, because he was a eunuch. Yet he was put in charge as a eunuch. He was also in charge of the treasure in Africa. So mari yeAfrica yanga yakaiswa muruoko rwemunhu asiri productive. So munhu paakasanganikwa naye naFilipi aparidzirwa, zvanzi vakaona mvura zhinji, ndokubva waburuka muchariot. Uyu ndokubva abhabhatidzwa, meaning kufa nekumuka. So his baptism, kufa nekumuka, is restoration to the church of Africa. Mari yaiswa muruoko rwemunhu akurepresenta reproduction kana kuti resurrection. I don't know kana ndichinzwika ipapa. I want it to sink into you. Toda kuti zvinyatsodzika mauri. Vari mudesert, aparidzirwa pamusoro paJesu, vakaona mvura. Just after preaching, then Philip began from the passage of the scripture and told him the good news about Jesus. As they traveled along the road, they came to some water, and the eunuch said, "Look, here is water. Why shouldn't I be baptized?" So Ethiopian eunuch was baptized in a desert place. Panzvimbo pavakasvika panga pane mvura zhinji, iye ndokubva ati chinonditadzisa kubhabhatidzwa chii. Kureva kuti ane a understanding yekuti baptism is not a church thing. It's something chinopinda mauri in understanding the gospel. Chinofanirwa kuberekwa out of understanding the gospel.
murume paakaparidzirwa vhangeri rajesu aona mvura ndiye akadecida baptism yake kuti why shouldn't I be baptized. He was not forced. Haana kunzi because age yako yakwana chechi yakugamuchira. No, he decided personally pachake after understanding the gospel of Jesus. Vakasvika pane mvura zhinji ndokubva adecida ega kuti chinonditadzisa kubhabhatidzwa chii. Then both Philip and the eunuch went down into water, and Philip baptized him. Ndati kubhabhatidzwa kunongoreva kufa nekumuka. This Ethiopian eunuch, the finances of Africa dzanga dzakaiswa maoko emunhu ari barren. Munhu wacho paakaparidzirwa vhangeri naPhilip akaona mvura zhinji, kurati akaona solution, akaona favor, ndokubva abhabhatidzwa, a sign of kufa nekumuka, dying and rising back again. Kureva kuti financially now mari yaiswa muruoko rwemunhu apinda musystem inotaridza kuti nyange zvakafa but now zvamuka. So vakaenda pane mvura zhinji ndokubva abhabhatidzwa achibuda mumvura. I want to read this text. When they came out of water, the Spirit of the Lord suddenly took Philip away, and the eunuch did not see him again, but went on his way rejoicing. Achipedza kubhabhatidzwa the Ethiopian eunuch vachingobuda mvura, the Spirit of the Lord took Philip away, which means Philip disappeared. Philip disappeared. Kurati Philip wakauya mulife ya Ethiopian eunuch for this mission only. Danger iripo ndeyekuti when somebody is sent into your life for a season, he wants to be there permanently. That's a danger when you don't understand the mission, your mission in the things of God. Philip was sent to minister the gospel of Jesus to this man. After ministering and baptizing this man, he was taken away again by the Spirit of God. Kurati akadisappear kubva mulife yemunhu. Sikurati auya kuzoplaya a role, obva adisappear. Philip wakauya ndokubva aparidzira munhu. Apedza kuparidzira munhu, vabuda mumvura, apedza kumubhabhatidza, achingobuda mumvura, he was taken away. And this man went home rejoicing. Wakaenda kumba achifara. Why? Nokuti automatically understand kuti zvaitika panapa, it's a spiritual thing. Nokuti murume wandasangana naye akandibhabhatidza mulife mangu haasisimo, but chasara pandiri joy. Which also means dai Philip akaramba ari mulife yemunhu uyu, dai Philip akaramba ari mulife yemuethiopian eunuch, this joy haigona kuwanikwa. Nokuti murume uyu pakadisappear Philip akasara aine joy. So Philip was sent for a season. Why? Nokuti chatumirwa Philip kunzi aite hachina kubvira chaitwa kuchechi yaipindwa nemuethiopian eunuch. Muethiopian eunuch akabva kuchechi, Mwari vakatuma Philip kunoparidzira munhu abuda muchechi. Do you know sometimes you can come out of church uri hungry concerning the gospel? Unogona kutobuda muchechi uine nzara. Denga rikatoziva kuti munhu uyu akasawana vhangeri panze anogona kusabhabhatidzwa. Munhu akasawana vhangeri panze life yake inogona kusaita zvakanaka. Munhu yatobuda muchechi but ari kuramba achivhura shoko, a sign yekuti kuchechi anga ariko but shoko haana kunyatsorinzwa kana kuti ane hanga. Saka denga ndokubva rataimira munhu abuda muchechi. Just imagine kuti murume atravela all the way from Ethiopia to Jerusalem but ari kubuda muchechi aine nzara. That's why even road yaakashandisa yaingoresembura nzara yake, a desert place, a dry place. Kurati ari kubva muchechi but life yake iri dry. Kusvika paakaparidzirwa Jesu ndo paakawana mvura ari mudesert. Kurati he was in a dry place, spiritually he was dry, yet coming from church. But pakaparidzwa Jesu vari panze vabuda muchechi mudesert place, chavakatanga kuona, chinonetsa kuona mudesert, mvura.
denga ranga rakatomirira kuti munhu akabuda muchechi ndogona kumubatsira. But chinzwa ka murume uyu abatsirwa hongu outside church, but Philip haana kutora munhu yakaenda naye kuchechi kwavo. Auya kuzoisa chiri missing mulife market, the understanding of the gospel of Jesus. Why? Nokuti murume uyu waiverenga the book of Isaiah. Philip paakawenda obva atanga kumutsanangurira pamusoro. Then Philip began with that very passage of the scripture, and he told him the good news about Jesus. Kurati vhangeri ranga rakashota muupenyu hwemurume uyu is the gospel of Jesus, or the good news. He was in a desert place that resembles a hunger. He is coming from church, yet he is still opening the scriptures along the way. And the heavens, denga ndokubva ranzwira munhu tsitsi abuda muchechi. Ndokubva atumirwa Philip. Remember, Philip wakanoita crusade kuSamaria. But on this note, Philip arikuita crusade to one man. Why? Because this man represents Africa. He was in charge of the treasury of Candace. This man was a eunuch, yet in charge of the treasure. Eunuch munhu asiri productive, munhu asingabereki, munhu akadzingiswa, akacastrated. But yet ndiye ari in charge of the treasure. Kuda kuti mari, financial life yanga yakaiswa maoko evanhu vasiri productive. Denga ndokubva raziva kuti ndikadhila nemunhu uyu ari in charge, ndabatsira the financial side of Africa. People hear me very well. Murume uyu abuda muchechi ndokubva abatsirwa outside church. Philip hazvaigona kuita kuti atumwe naMwari muchechi iyi. Machechi ane masystems ayo. So there are times yekuti it's possible to have church without the Spirit of God. You can. Zvinongotora maticha kuti azive kuti headmaster avapo. Zvakatoomera vana vechikoro kuti vazive kuti headmaster havana kuuya. Why? Nokuti even headmaster vasipo, masystems epachikoro anongoflowa as normal. Break time ikakwana, bhero rinorira vanhu vanoenda kubreak. Lunch ikakwana, bhero rinorira vanhu vanoenda kulunch. Time yekubva pachikoro ikakwana, bhero rinorira vanhu vobva vaenda, maticha acho achisa malessons. Only maticha ndo vanogona kuziva kuti headmaster hapana. Maticha bedzi. Vana vechikoro vanogona kuita 1 week vasingazive kuti headmaster haapo. It's possible to have church without the Spirit of God. Paul akati asvika pane imwe nzvimbo ndokubva asvika akatoona paauta pakatonyorwa to the unknown God panzvimbo inonzi Athens, kuna Mwari asingazivikanwi. Kurati vanhu vaigona kutoita church vasingazive Mwari wacho. Paul wakasvika paAthens akatoona pakatonyorwa kuti to the unknown God, kuna Mwari asingazivikanwi. Havamuzive Mwari, but church is there. Auta itoripo, pulpit itoripo. They don't know him. So it's possible to have a church or to practice church without the Spirit of God. It's very possible. Very possible. So murume uyu abuda muchechi aine hanga. Abuda muchechi aine hanga. At his age he was not baptized. Why? Nokuti paakaona mvura chinhu chaakatanga kufunga ibaptism. Kuroti kwaari kubva kwaana kubvira ababa. Inzwa, ndiye akamake a decision after aparidzirwa the gospel. Which means the gospel of Jesus ikaparidzwa muupenyu hwako. You are not pushed to do. Kana vhangeri raKristu raparidzirwa kuupenyu hwako, you know what to do. Haumanikidzirwe nemasystems. Iye pachake he stopped the chariot. Ndiye akatotaura kuti why shouldn't I be baptized? Kureva kuti when the gospel is preached to you, Christ akurarama mauri, you make right decisions. You are not forced by church systems, but the Spirit of God will lead you to do the things of the Spirit. So he was coming from church through a desert place. It's unfortunate.
kuti munhu anogona kubuda muchechi but achifamba upenyu hwakaoma, abuda muchechi achifamba upenyu hwakaoma, achifamba upenyu hwakaoma, abuda muchechi. Muchechi hamuna kuparidzwa Jesu, hamuna kuparidzwa kingdom, hamuna kuparidzwa good news, but chechi yatoitwa. This guy is coming out of church and God sent Philip to this man. God did not send Philip to the church, but actually God waited for this man to come out of church. Mwari ndokubva vadhila nelevel of hunger iri mune munhu. Do you know sometimes unogona kuenda muenvironment musina hunger, mune masystems arimo anogutsa vanhu, yet wabuda unonzwa kuti I'm empty. So hunger yaanga inayo is about the word of God. So waivhura bhuku raIsaiah the prophet, iye asiri kurinzwa, Mwari vakazvinzwa kuti haasi kunzwa, ndokubva vamutumira Philip. Remember, this guy haana kuita prayer kuti Baba ndibatsirei ndinzwe, akangoita shungu dzekuverenga. Inzwa yama, kuverenga Bhaibheri chido hachisi chipo, haisi gift, idesire. Kungova nenzara nenyota neshungu yezvinhu zvaMwari idesire. So this guy wavhura bhuku raIsaiah achiverenga, haasi kurinzwa. Mwari ndokubva vaona nzara iri maari, kuti is coming from church but is not satisfied. He still wants to hear the word of God. Ndokubva vati Philip, just go to this guy. Enda unosvika pedyo naye. Inzwa instruction yakapiwa Philip. Acts 8 verse 29. The Spirit told Philip, go to the chariot, stay near it. Philip haana kunzi enda kuchariot, usvike paari utaure, zvanzi go near it. Philip then ran up to the chariot and he heard the man reading the book. Philip ndokubva amubvunza, unonzwa here? Zvanzi, how can I unless somebody explains to me? So he invited Philip to come up. Kurati iye ndiye anga ari palevel yepamusoro, ane chariot, but munhu atumwa naMwari nesolution kuupenyu hwake concerning understanding of the scripture, ari kufamba ari pasi. Philip haana kukumbira kuti ndiwe here ndizokuudzai, but this guy wakaona kuti no, I need to invite this man into my life. So Philip ndokubva apinda muchariot and he began to minister the word, the gospel of Jesus. Raparidzwa vari mudesert, chakatanga kuonekwa shoko rarohwa imvura. Mvura inonetsa kuwana mudesert. Ava havana kuwana mvura chete zhinji yekuti vari tu vakatopinda mairi uyo akabhabhatidzwa. Which means according to the standard and the system of the church, this man was not yet baptized. And he was now akazobhabhatidzwa outside the system of their church. Ukatoenda kubhuku rekuchechi unotosvika murume asina kunyorwa zita rake, Ethiopian ina kuti akabhabhatidzwa. But according to the mind of the heavens, he was baptized. So there are times that God will deal with you outside the systems of denomination. Kana Mwari vachidaro vachidila neyo outside the systems of denomination, vari kudila neyo according to the level of your hunger, not to the level of your church. Why? Nokuti dai Mwari vaida kudila nechurch, Philip Mwari vaimutsvagira mukana wekuenda kunominista kuJerusalem, but denga rakatomirira munhu abuda ari kufamba mudesert place. Nyangwe ari mudesert place, but ane nzara nenyota yekuvhura shoko raMwari. So shoko is an eye opener. Shoko raKristu rikaparidzwa muupenyu hwako, unoona chinhu chinonetsa kuona munzvimbo iri dry. Mvura inonetsa kuwana mudesert place. But Philip paakaparidza vhangeri raKristu kune murume uyu, zvanzi vakabva vaona mvura, ndokubva vatoti, look, there is water. I just want to decree and declare this. May the word of God open your eyes to see something chaunga usingagone kuona usina shoko raMwari. Shoko raMwari ngarikuitire favor rekuti rive an eye opener to your spiritual eyes, even your natural eyes, kuti usangane neimwe solution. Favor ngaiwanikwe muupenyu hwako because of the word of God. Murume uyu haana kunamatirwa kuti meso avhurike aone mvura. Philip wakaparidza kuti shoko raMwari is the light. Light is an eye opener. Rinoita kuti uone solution mudesert place. Sanzi ndokubva vaona mvura. Ndokubva vati chinonitatisa kubhabhatidzwa chii? Both of them went into the water and this guy was baptized and they came out. The Spirit of the Lord suddenly
took Philip away, and the eunuch did not see him again, but went on his way rejoicing. Uri kuona here kuti joy yemurume uyu yatangira mudesert kwete kuchechi. He went his way rejoicing. Joy yemurume uyu haana kubva nayo kuJerusarema kuchechi. I'm not saying chechi yakaipa ipewa vanhu joy, but there are times yekuti understand kuti your joy is not centered on your church, is centered on the word of God. Mufaro wako ngaubve pashoko raMwari kwete kubva pakereke yako. Why people they can disappoint you in church? Church ine zvainoita, vanhu vane zvavanoita, but Mwari wakatendeka. So this guy, he went home rejoicing. He went home rejoicing. Why? Nokuti ari kunyatso understand kuti pano paitika a spiritual visitation in a desert place. Paitika a spiritual visitation. A spiritual visitation ari mudesert place. Ndokubva wasvika panzvimbo ine mvura, murume ndokubva abhabhatidzwa. After baptism, Philip ndokubva disappear. So Philip haana kutumwa permanently mulife yemunhu. Philip watumwa on a seasonal. So atumwa kungonzi chienda for this moment nekuti pane nyaya inoda kugadziswa pamunhu. So Philip waenda waparidza Jesu ndokubva abhabhatidza munhu. Achingopedza kuparidza nekubhabhatidza ndokubva abva mulife yemuEthiopian eunuch. Uyo haana kuchema kana kukomplaina, zvanzi wakaenda achifara. Kureva kuti Philip akaramba aine munhu anogona kudzima mufaro wemunhu. Why he is supposed to be there, mission yake yaatumirwa ikapera, obva atobva pamunhu iye. People hear me very well. Life ingangodaro iri mudesert place. Relationship ingangodaro iri mudesert place. But chinhu chinopa mvura, chinoonesa mvura mudesert place is the word of God. But murume uyu kuti arinzwe, akava humble enough to welcome somebody sent by the Spirit of God to help him to understand. Philip ari kufamba netsoka ndiye ane solution kumunhu ari kufamba ari muchariot. Zvakatora humility kumunhu ari muchariot to welcome somebody ari kufamba netsoka to explain the scriptures. Vadzika muchariot ndokubva vabhabhatidzwa. Uyu ndokubva aenda nemufaro. Akawana mufaro mudesert nekuda kwekuti kune zvaitwa naMwari. Sa mufaro wako hautangire pachechi, unotangira muna Mwari wako at any place. May God give you joy uri mudesert kudaro. Muzvinhu zvakaoma kudaro, Mwari ngaakupe mufaro. Unobva muna Mwari. Papo anoti rejoice, and I said rejoice. You must rejoice in the Lord. Mufaro wako ngauve mufaro uri munashi. The joy of the Lord is my strength. Murume uyu, he went home rejoicing. Joy payatangira pakuunderstanda scripture nebaptism. Philip achidisappear, murume ndokubva aenda kumba kwake achifara. Ndiri kutaura mufaro unobva kuna Mwari. Despite this pandemic iriko, it's more like a desert thing. Kuti hapana chiri productive, things are just grounded, they are down. But your faith must always connect you muna Mwari wako, because your joy is not from the east or from the west, it's from the Lord. People of God, hear me very well. You are in a desert place. Your relationship is like it's in a desert place. Your spiritual life is very dry. Even the church cannot satisfy you. But kugutsikana kwako ngakubve muna Mwari. And the angel of the Lord sent Philip to a desert place. Philip was sent to help somebody who is coming out of church. Without, there are times that God is about to do something in your life uri outside church. But pusha Mwari chinoita kuti vatume Philip to you is your level of hunger, your level of hunger. Nzara yauinayo
uri outside church. Philip murume uyu abuda muchurch but is still reading the word of God. Ane nzara nenyota yezvinhu zvamwari. Ane nzara. That hunger ndo yakaattracta visitation yaPhilip. Handizive nzara yauinayo concerning the things of God. Kana kuti nzara yako inzara yeSunday kana madhoo echechi avhurwa. But on Monday ukava nehunger, God can still pay you a visit. Inzwa, church ndio inogona kuvhura na 8% kuchurch Sunday. Yovhara kana na 1 kana na 5. But denga riri open 24 hours. Denga riri open 24 hours every day. Church inogona kusavhura every day. Church inogona kuvhura for few hours. But denga riri open for you. Nyasha dzamwari dziri open. Philip was sent to a man who was coming from church. Kurati church yanga yapera, but mwari vasati vapedza nemunhu wavo. Church yanga yapera, madhoo avhariwa, vanhu vaonekana, muranda wakanda asina kudzokera kuEthiopia, but mwari vanga vakamira vachitaimira munhu ane nzara after church service. Saka shoko richiti vakaropafadzwa nenzara nenyota. That hunger ngairambe irimo mauri, to seek more, kutsvaka zvizhinji zvinobva kuna Mwari. Iva nenzara nenyota yekushuwirira zvinhu zvedenga. Unogona kushaya anokuudza, but Mweya Mutsvene is there to teach you and to guide you and to help you. But chinotariswa mauri is the hunger. Philip haana kutumwa nokuti murume uyu anga achiboika ana achienda kumba kwake. Philip akatumwa nokuti murume uyu waiverenga. Chakaattracta Philip to this guy was reading the scriptures. Anga aine nzara nenyota. Haasi kurinzwa but anongoverenga zvakadaro nekusanzwa kwake. Iyo ndo yakava law of attraction. Kuti Philip atumwe neangel to this guy. Ravhurwa bhuku raparidzwa. Ndokubva ati look, here is water. Une zvinhu zvauchanongedzera nekuda kweshoko raMwari rakuvhura meso. Une solution yauchasangana nayo hausina kubvira wawana kwauri kubva. But munzvimbo yauri, although iri a desert place, may the good Lord open your eyes to see water. Kwete mvura shoma asi zhinji inokonzera a turn around into your life. This guy was baptized in a desert place. Murume uyu haana kubhabhatidzwa masystems ekuchechi, wakabhabhatidzwa neplan yaMwari. Philip was sent. That's why akona Philip achingopedza kubhabhatidza ndokubva adisappear. He was sent for that mission. Philip apedza kuparidza akaramba aripo. Achingopedza kubhabhatidza munhu denga ndokubva ramubvisa. Why? Nokuti zvaaifanirwa kuita mulife yomunhu waita. This man is now baptized. Ndokubva aenda kumba aine joy. Joy haana kuitora kuJerusarema. Joy wakaitora pakaparidzwa shoko raMwari. So hakuna nzvimbo inokupa joy. Mufaro wako hausi munzvimbo uri muna Kristu. Kana shoko raMwari raparidzwa, wakuritenda nekurigamuchira. He went home rejoicing. Ndofunga vari kumba vakamubvunza kuti kuchechi kwaparidzwei zvikadzodii zvikadii. Vati hai kuchechi mboisa rega ndikudzei yatambika tiri mudesert place. Mwari ngaakuwanire nyasha. Ngaakuwanire favor. Usangane nenyasha nekuita kwaMwari zvisina kuitirwa vazhinji. Mese makaenda kusame church mukadzoka kumba, but mumwe akaita encounter along the way achienda kumba. Kurati chechi yanga yapera yavhara, but Mwari wacho asina kuvhara, asina kupedza nevanhu vake. Makatabosha rikata samande. So Africa yakawanirwa favor. Philip wakatumwa to the Ethiopian eunuch, the one who was in charge of the treasure, and the man was baptized. The man was baptized. The man was baptized. Angari in charge with treasure, with Maria Africa, yet he was a eunuch, a man who is not productive, but in the eyes were in charge of the finances. Kusvika aita encounter na Philip. Philip ndokubva amuparidzira vhangeri raJesu. Ndokubva vaona mvura zhinji. Murume uyu paari kubhabhatidzwa is a shadow picture yekufa nekumuka.
kureva kuti financially tatakafa tisiri productive, but patakapinzwa muna Kristu, patakaiswa muna Kristu, taiswa mupfuma yedu, taiswa mukubudirira kwedu, taiswa munyasha. Inzwa, gospel raKristu rinofanirwa kuchinja upenyu hwemunhu ari mudesert. Gospel raKristu rinofanirwa kubatsira munhu ari mudesert place. Munhu akaitwa barren nemasystems eAfrica, but akasangana naPhilip akaparidzirwa vhangeri raKristu, unopinda muencounter yekufa nekumuka. We meet again tomorrow by God's grace. Thank you so much for tuning in. Mazvita vanhu vaMwari nekuteerera vhangeri. Mwari wakuitirei nyasha. No matter your relationship iri mudesert place, it takes the gospel of Jesus for you to see water. Sangana nesolution muupenyu hwako nekuda kweivhangeri yaJesu. Ngaikuvhure meso, ngaikuratidze favor. Itirwa favor iri beyond church system. Itirwa favor yaunoona kuti apa Mwari vandirangarira. Ndiri mudesert place, but ndatumirwa Philip. Oza favor yekuti unotumirwa an apostle uri one. Philip waitumwa kunana Samaria vachiparidza maguta mazhinji. But this time Philip was reserved for this guy, the Ethiopian eunuch, because of his hunger. Zvanzi aiverenga abva kuchechi kuJerusarema, but ari muroad aigona kutsvaga zvimwe zvekuita, but this time Bible rati aiverenga shoko asingarinzwe, but aine nzara achiverenga. Abuda muchechi, haana kuti haatakwana raparidzwa, akati anyangwe raparidzwa kuchechi, but I still got hunger in me. Saka hunger yake yakava law of attraction, and Philip was sent into his life. Handizive nzara yauinayo concerning the things of God, but the hunger in the things of God, the law of attraction, a help from God. Nzara yauinayo pazvinhu zvaMwari inoattracta favor muna Mwari kuti urangarirwe. Saka tichitoti vakaropafadzwa vane nzara. It's actually a blessing. Kuva nehunger concerning the things of God, it's a sign of a blessing. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota. Kungova nenzara, it's a sign of a blessing. Nzara is sign yekuti you are blessed. So airamba achiverenga abva kuchechi, aiverenga abva kuchechi, and God sent Philip. Philip haana kutumwa kuchechi iko. Philip is a picture yemunhu ari kunzi naMwari, chimira pano utaimire ndine munhu wangu ane nzara yezvimwe zvinhu, mutaimire pano. Ari mudesert achifamba, sangana naye. So Philip was not sent to the church, he was sent to an individual. But anyway, thank you so much, people of God. We meet again tomorrow. We meet again tomorrow by God's grace. Let me just pray. Father, I thank you for your grace and your favor. Nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Vana venyu ngavachengetwe. We are living in a time yakafanana ne-desert place. All systems are down, but our faith remains in trusting in you. Baba,